Murume wangu angazorore sei Lazi uchindimukira kudai ndanzwa nekutsiura. Gogo, onai sekuru vakuita vachidzoka onai. Dai vakukwaturai nana Nasho nevamwe vako muri mhando. Baba madzoka udzai muzukuru chokwadi bhendi nderani. Imi vanhu imi makundikanganisa kuzorora chiko. Ko sekuru chingoudzai gogo kuti ndini munhu wacho. Munofunga kuti zviri nyore. Murume wangu angazorore sei Lazi uchindimukira kudai ndanzwa nekutsiura. Gogo, onai sekuru vakuita vachidzoka onai. Dai vakukwaturai nana Nasho nevamwe vako muri mhando. Eka vidi galafana kuratidza morari. Ndizvamaironga nhaiwe nana Nasho nevamwe avo. Ko makadii kutanga mondiudza nai Lazi? Natotanga. Iwe kaita kuti uri kutamba ndini ndakakurera. Kiyama Boys ndeyangu unozviziva iwe. Gogo maguta kunyarwa manje bhendi ndakaripiwa iri. Kana ndichiripo iwewe nana Nasho vako muchandiona vakambotiza bhendi muchiziva zvamaironga. Ko muri kurongei? Bhendi ndera sekuru wangu ndatochibvuta chinhu ichi. Manje tichazviona. Ndinonzi Sister M Gwesheini. Muzukuru unoziveri pabhendi iri, iwe bhendi nderangu. Muri kutamba imi. Zviri sei timu rangu, zviri sei zitanoitwa sei muchumba. Ndoda ngotaura nezvenyaya yeupfumi, nyaya legacy. Uona legacy. Ndoda kutaura nezvayo pasvara nhasi. Ndakanangana nemhuri yekwana Mudhara Nicholas Zakaria, ukuona here. So ndo nyaya yangu yandinayo nhasi guys. Nyaya yangu yandinayo nhasi inodai so. Inoti legacy ine ma-disadvantages, legacy ine ma-advantages ayo ainawo. Manzvese advantage number 1 yelegacy ndeyekuti unongotanga wakatanga. Ndapedza. Vaimbi vamwe vashakabva vangu unotanga wakatanga. Isi ndobva tatanga tisina kutanga. That's the disadvantage, the difference between isusu vana vanhu vasiri vaimbi nevana vevaimbi. Then ma-disadvantages acho ndeyekuti legacy yaupfumi unogona kutakura bhachi resimbi rinonetsa kutakura. Ndo disadvantage yacho yekutanga umbeyo. Ndiri kuti chiapa. Ndiri kuti zvakanaka guys togona kurira zita riya rekuti Mudhara Nicholas Zakaria azodai denda tora udai ndata. But tinotaura ma-results ngatirekodhe tinzwe. Ukarekodha manhamba anobatika toziva kuti uyu anogona. Unoziva here kuti kutogona kutofamba uri wega usina zita remunhu just ngotanga from nowhere uchongoita kunge nhingiwo zvakarubva kwafa. Unogona kutotambirwa nevanhu than kuda kutry kuda kufamba mulegacy. Unoziva nyaya ndikutaura. Ndiri kutaura nezveapa. Ndiri kuti ukaenda kumhuri yekwaDembo. Dembo anga akakura zvakadii, I mean in terms of music yake aizikanwa worldwide. But ane mhuri ane vana. Paakafa legacy yake karamba ienda kumberi. Nope. Because ibhachi resimbi rinonetsa. Tino kuti tenda Dembo akatanga kuimba zvisinei kuti mudhara wake aigona kudai achitori kumberi suppose vanhu vaisazomukombeya. Because chirwere chatinacho muno muAfrica ndizo muZimbabwe ndichekuzotikombea nana baba vedu. Ndaarungona zvako pane baba wako waiti seosvi. Koenda asiki vana vashakabva vanokuzanyadza ndokutaurisa. Unofana kutova iwewe kuti ubudirire pamasina. Haisi nyaya yekungoti ini nekuti ndiri mwana wanhingi kana ndiri muzukuru wanhingi. Tino kuti mama Magigweshe vaya mudzimai Mudhara Nicholas Zakaria pahistory yekiyama varipo nekutanga kwakaita nekudiwa nekuziva vanotoratidza kuti vaitomboimbaimbawo, vanoratidza kuti ivo vaitombovadhenza mumabhendi kana muchiti ndiri kunyeperai. Inzwai vhidhiyo iri. Taitova nevasikana vedu vaitosvika kuma 5-6 vaitamba, including mudzimai wa senior lecturer akanga ari musikana wedu waitamba kauya mazona ainzi Magigweshe. Iye taitotamba naye pastage iyeye mazona. 2 vanoratidza kuti vane mainput yavaitoisa pamaconversations emasongs aitwa naMudhara Nicholas Zakaria. Ndomataurirawo. Saka mama advice yangu ndeyekuti michingorekodhai mama anogona kuimba vanhu vonakirwa vanhu votandara zvekurwira legacy. The second thing ndeyekuti muzukuru aivapowo zvichiitwa achidai. Zvino kana muzukuru uchigona pinda mundima akarekodha masongs. Paunorekodha song tikanzwa ichibatika toziva kuti muzukuru akapenga agona. Unzwisanya ndiri kuita, ndiri kutaura.
Saka ine hondo yangu ndekuti hondo dzemapepa nehondo dzekutaurisana kuita sei ngatimbosiyana nazvo. Ende do you know kuti kune vaimbi vakawanda izvozvizvi vekuti vasvika pakutoti varipo vapenyu but kuchimendena level ravo rakudhara rere zviri kutonetsa zvotovanetsa ivo varidzi vachinhu kureva kuti chero vakafa mwana wacho akati rada kuchisimudzira chigona kutomuvhara bhozi iye muridzi wacho anga kutovharwa nacho. Zvakafanana nababa Nicholas Zakaria mese munotenderana neni kuti pavakazofa attendance yekumashows yanga yadzikira. Unzwisana ndokutaura even marecordings avangasi kutambirwa the way yaimbotambirwa nayo kumashow kuti zvinhu zvanga zvakuenda zvichinodzika chokwadi chakangonaka tofanira kungochitaura zvinhu zvavamudhara Nicholas Zakaria zvanga zvisiri paipai kurati ivo muridzi wechinhu vaiti nga vakutoremerwa nacho. Unzwa mashoko andokutaura vanga vakutoremerwa nacho zvinoreva kuti iwewe kana uchigona kuti uchisimudza ndinokupa sando dzako kuti shamwari wakapenga vanogona kusimudza chinhu ichi ndinokupa sando dzako kune mwana ari kuchema before vasati vatombotisiya kumashure pane vamwe vakatombovatiza vachiti hazvisi kuita hazvisi kufamba uona but iko zvino vashaya pane vakumiramira futi vati ngatigadzire bhendi so do you think kuti munganosimudza bhendi iye muridzi waro akatadza kufamba nemizvifaya aripo imogona kuzofunga kuti izvozvizvi mogona kutoripusha rotoenda kumberi zvinonetsa guys. Mabhachi kesimba aya ndiri kuudzai vanhu they will always compare you nemushakabvu chero ari baba wako chero ari sekuru wako chero ari musukuru wako chero chii urikugona zvako but paipai mudhara ausvike paipai. So just be you, just be unique. Uchinguva original ungoita zvinhu zvako zvisina kunetsana nevanhu. Kana muzayo uchifungidzira kuti wakapenga music chingozviti nhingi bhendi rakatotesa rimwe zita wototanga kutonyora masongs atina levels avakafamba kuti iwe ukatira kuda kuaita anotokuvhara chete handi kunyepera unotovharwa nawo malevels wayo. Trust me. Thank you so much. Ndinonyisiye Muchumba. Tosangana next time. Ganipfeke bhachi rangu. Ndakuda kuenda kudheni saka ndofana kupfeka bhachi. Ndakuda kuenda kudheni saka ndofana kupfeka bhachi kairi. Izvo zvaita bro. Ona ramechesa. Blue to blue. Thank you so much guys. Till next time.